Sara D Creations Africa and represent local entertainment. Tag them attack. Sneaky Productions. Kubata ma TV mana. Kona tu kona. Tagazira zita Samsona Maradona. Oti chaka namba zedu vanufona vona. Tafaza cha unga vahona togona. STTV, tiri momzim. STFM, you know the thing. See the sun, this tine bling. Nema junta kapegeza na ringi. Mafaro chete, pichonge mana. Takatirira munu wese kuitonge sana. Ana mama didi chembere kunyangwe vana. All time indatena winda gana sama. SDTV, fullina action. Kanso bui, kuyana mission. SFM, fullina action. Anytime, mashopi session. SDTV, fullina action. Kanso bui, kuyana mission. SFM, fullina action. Anytime, mashopi session. From creation, case I never mention. We na way free rise, we na yet patient. Going to the top, top of a mountain. We rise last more, never fall like rain. The best we set, what we maintain. See people happy, easy to blame. It's an overbisha, it's a long game. Hello viewers, my name is Kutsai Koye, formerly known as DJ K Scalo. Right, I'm a TV presenter at SDTV and a radio DJ as well. Right, I'm hosting you for the sweetest shows on SDTV. From Tuesday up to Sunday, I've got the show Sungura and Batala, Know Your Status, The Loto, Urban Grooves, The Sunday Gospel Mix, and Rumba. Ah, it's just something else. Right, talking about my journey here at SDTV, I started off in August. Something else, quite nice. And it's a whole lot of experience. I'm gaining something, I'm learning every day, and it's kind of fun and exciting for me. Right, remember viewers to subscribe on YouTube and link us up on all social platforms. Thank you. Hello viewers, my name is Lorraine Maglisi, well known as Kwenji Sokostina. Come chemberekani guarunonu wakote kotu. I am an artist and I'm really based in my portraits, ne art and designing, ne my face paintings and my murals. I started to do art, it was 2018. Ndopandika discover kuti my hands can make something. Ndopandika tanga oku, da kushanda kuta kuti ndive a better person. Cause ndiri munhu wekuti angari undecided asingazive kuti oitei mulife. Ndandiri munhu wekuti ndailidwa nefear yekuti yaindilimita kuita zvinhu zvandinenge ndichida. Ndaipesera ndangogara ndangoti handikwanise kudai, ndaizvidzikisira kuti I can do this, I can done. Ndaitoona ndisingazvikwanise. But pandakatanga kuuya ku SDTV ndoda kutenda mamati zvisingaite. Vakandipa simba rekuti ndirambe ndichienderera mberi, vachindisumudzira pane ndauda kuneta paipai. Aiwa, vachindipawo tumwe tuma advise twairamba tichitoti ndirambe ndichikipa going nechi nenhanho dzangu ku SDTV. Ndoda kutenda everyone akandi accept the way I am. Ndakadzidzawo zvakawanda, rudo kutaurawo nevamwe. Ndandiri munhu wekuti ndakasvika pane vanhu ndaingo keep quiet kutange munhu asina mashoko ekureva. Cause ndiri munhu asiri satisfied pandinomira pane vanhu. But ezvinezvi ndakutonzwa kutoti aiwa, ndiri munhu wechi pavanhu. Ndo zvandikanyanya kudzidziswa namama D, nokuti vakanditambira as it is, sezvandiri the way I am. Vakandisimudzirawo mune zvandinoita. Saka guys, ndoda kungosiya mashoko mashomana kuti believe in yourself. Usazvidzikisi, you can make something. Haikona kudzikisirwa nenhau yekuti kwaunogara, kungave kuri kupi kana kuti wakakura sei. Believe and listen to your heart. Zvaunonzwa kuda kuita iwewe, keep on doing that things. One day zvinoita chete, hakuna chinoramba. Ukaramba uchingotraya chete, keep on trying. One day God will open a door for you. Pa SDTV ndoti keep on watching SDTV ka, apo pandinenge ndichitungamira ka pane iyo program ye Our Roots ka.
chikaranga cheduka hakatisadzikisirei kaicho chivanhu takangosikwa chiriko hatina zvatingazviti asi tongoti ngatirambei tiri muchivanhu ichocho tisazoda kunokambira nhano dzevamwe dzisiri dzeduka asi tirambe tiri munhano dzedu tizive kuti timbori vanani tisuvanani takabviepika haikona kuti nekuti aiwa vakura ka imo muthis generation kai nechirungu kai chingerengere asi kaziya kwaunobva ka uri mukaranga hazvife zvakachinja thank you stay tuned Whoa, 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 whoa,